what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Alwaka imanya dakabatesa Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Alwaka imanya dakabatesa Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorila makomo Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Pfumani. Pane here imwe nzira yatingashandise mukuchengetedza nhoroondo yehondo yerusununguko? Pane here zvatingakwanise kuita isu sezvizvarwa zveZimbabwe mukuchengetedza zvakare nhoroondo yehondo yerusununguko? Hongu zviripo. Chatinogona kuita panguva ino ndechekugara pasi nevarwi vehondo yerusununguko, toteedza matsimba avakafamba navo mukusunungura nyika ino, vachitaura basa ravakaita kuti nyika izove pairi pazuva ranhasi. Chirongwa chatiri kukupai chinonzi The Forgotten Veterans, chirongwa chiri kugara pasi nevarwi vehondo yerusununguko, vana mujibha, vana chimbwido, vabereki, masvikiro kana kuti homwe dzemasvikiro, nemumwe ane basa guru raakaita mukubatsira kuti nyika ino iwane rusununguko. Nekudaro munogona kunge muri kunzvimbo dzakasiyana-siyana muchiona chirongwa muine vavariro zvakare yekuti neniwo ndine chikamu chandakaita. Regai tigare pasi semaZimbabwenzi tisire maZimbabwenzi nhoroondo iyoyo. Panotaurwa nyaya dzehondo yechimurenga, tichitarisa nzvimbo dzakaita seMashonaland Central, Manicaland, Mashonaland East, just to mention a few, ndo dzimwe dzenzvimbo dzinonzi dzakapisa hondo, uye zvakare musha unonzi hauna mwanakomana kana mwanasikana asina kubva ipapo achienda kuhondo. Nguva iyo vaiti kucrossa. Kunewo zvakare vakasara vakashanda basa vachibatsira magandanga. Nekudaro pazuva ranhasi tateera mumwe mwanasikana tikati aiwaka nemuradakadzi, chinofa mutumbi asi mashoko haafi. Regai tigare pasi nemi musiyewo nhoroondo yenyu. Regai tipinde munhaurwa nemwanasikana wayo tinzwewo kuti munyika ino yeZimbabwe kana pachiverengwa magamba akasunungura nyika, iyewo chii chaakaita? Amai, makadi zvenyu? Ndiripo, makadi henyu? Tiripo. Zvikuru sei kuno kugweru? Aiwa, kugweru kwakanaka. Nacho chando? Aiwa, chando tatojairira kaisi. Vatojairira? Tiri kutokura tinacho. Hatitika? Ndosaka musina kutopfeka mabhachi mamwe? Tinombopfekawo tichiyabvisawo kupinza mhepo. Handitika? Aiwa, tinotenda amai nekutigamuchira. Tinogamuchira. Kumusha kwakaberekwa musikana wandakagara naye pazuva ranhasi ndekupi? Uye zvakati tichitarisa mhuri yekwavo yekwaakaberekwa achititsanangura, anoti mumba mababa naamai vake makamira sei? Ini ndinonzi Celestina Mufarinya. Okay. Ndiri mwana wababa namai Mufarinya. Mai vangu mwana wekwa Kambarami, kwa Mutoko ikoko. Baba vangu ni mwana wekwa Mufarinya wekwa Mutoko ikoko. Iri under Mashonaland East. Mumhuri yedu takazvarwa tiri 7. Inini ndiri mwanasikana wechi5, number 5. Ndakakurira maMutoko imomo. Ndikaenda kuchikoro maMutoko.
Sorry, ndakazvarwa 1960. Okay. Ndobva ndakwanisawo makore ekuenda kuchikoro. Ndobva ndaendawo mamutoka imomo. Saka nharaunda yamakazvarirwa ndekwaSabhuku ani naChifani? Ini tiri paChifi Chimoyo. Okay. PaSabhuku Muzunza. Patirai Muzunza. Mashonaland East. Ndobva ndakazvarirwa ipapo. Saka ndakura kudaro ndakaitawo grade 1 yangu up to 7. Pachikoro chinonzi Mushimbo school chiriko namanje so. Saka ndaitawo zvidzidzo zvangu ndakaendawo kusekondari yangu. Ndisati ndatoita 2 years ndiri kusekondari. Ipapo hondo yanga yatanga. Kunanda madharoni yanga yatuka, it was 73 and 74. Ndoko yakatanga. Asi ini ndakazopinda mazviri 1975. Ndiri ikoko kuchikoro kwataive tiri kuOlsos. Zvakanga paOlsos Mission. kuOlsos Mission. Ndoko ndakanga ndaenda kuti ndizoite sekondari yangu. Saka temu yekutanga takaenda kumusha. Saka taenda kumusha kuya kwaingochengetedzwa seizvozvo because mabhunu anga akunetsa stereki vachifamba hawo neikoko dzimwe dzenguva vachingopaturora. Saka vanenge vasina kuwapa information vairohwa. Saka ndakasvika baba vakabva vataurawo mastori anga auya nasekuru wavo. Vakati mauya henyu kuno. Asi kuno kuri kurohwa. Ungave mwanasikana, ungave mwanakomana, havanei nekuti wabva kupi kana kuti uri kudini. Saka ndo zviri kuno. Sekuru wako akauya achiti mainini wakarohwa siriki. Vakatovata. Naizvozvo motogara makaziva kuti munogona kusangana navo. Godini wokurovai. Asi wakauya pano pamba ini ndicharwisa. Baba vangu vanga vari mupurisa wamambo. Vanga vari sadhipi, vaidhipisa mombe. Saka musi wache iwoyo aiwa takagara. Saka ndakabva ndangozvitora mupfungwa kuti vari kuti ndicharwisa. Vanorwisa nei? Vacharwa nevanhu. Vachaita sei? Nekuda kwangu. Nekuti ndiri mwanasikana. Ndakazvitongesa ndakagara 2 months 3 months zvingori mumwoyo ndichizvifunga hangu ndikadzokera. Saka zvakazongouyawo mupfungwa ndobva tadiscussa nomwe musikana. Ndobva tangoti isu zvokurohwa hatidi. Kuti tirohwe nemabhunu tisvike tichirohwa hatidi. Hatina kutaura kuvabereki kuya tatobva. Ndobva taenda kune rimwe bhuku kunonzi kwaChonzi. Handina kuoneka. Musikana wainzani? Kuti anonzani? Ainzi Faustina. Hatina kuoneka. Ndobva tangosveerera usiku hwacho kubva taenda. Saka taenda kudaro takasvika kune rimwe bhuku ndobva taonawo vamwe vakomana vatati navo kuOlsos kuya. Vachitotsvaga ndobva tatoti haendei. Ndobva taenda takananga Nyamapanda bhodha. Hatikuzive kwatinoenda. Asi kuti tiri kuda kuenda kuMozambique. Saka ipa musati watombosangana nemagandanga? Hatisati. Tiri kutovatsvaga kuti vari papi. Vari kunzi vakamboita hondo kwakati kwakazorohwa namainini kupi. Saka tasvika kuMakaa. Kunoku kumusoro uku kunana Olsos neChikwa kwabva kwaputika Chimbambaira. Ndobva auya mabhunu. Makomuredzi mamai obva atiza vachiuya neikoko. Isu tiri kungoenda. Taibvunza paChief kana paMambo paSabhuku. Ndo aitiviga achingoti waidawo kuti pachikafu waitipa. Taifamba usiku. Mamuri wangani? Masikati towanda. Takazenge ta 6. Muchiurangarira vasikana Faustina? Wasikana tiri 2. Wakomana waita 4. Ndanani wakomana? Muchavaziva mazita? Charles na Christopher na Johannes. Na asi vese ava hapasisina. Tobva tadzorwa kunzi munotoenda kwaChief Chonzi. Ndokwa mungasangane nevanhu vokuti Boredom Cross kwakaiswa mapesentini. Totenderera takagara
mwedzi wese tichitenderera ikoko tichitsvaga ndobva tazobva tatowana chifshonzi ndobva tanovigwa kune imwe maini mamurimo mugoti kwataateriko ikoko kuti vatipe chikafu achisecha makomrades nokunosecha kubhodha kunyamapanda kuti tinopfuura nekupi kusina kuiswa mapesentini ndobva wangonzwawo kuti hamenoko vakaudzwa kunzi kune kwavanotinhira nzou kumozambique dzichiuya kunoko nzou dzikapfuura neipapo zvinodhuka isusu tobva tazopfuura saka takavigwa tiripo. Now we were 6, 7, 8 panga pane vanavo 2 vasikana Priska Mabota naTendai Mabota vana vemunhu umwe chete vakanga vatizowo kumba kwavo ndobva tasangana navo ndobva takwenda ndobva pazouya usiku hwacho pakauya makomrades maviri vakanga vachitodawo kutokurosa kuenda Mozambique saka ndobva takamutswa mugoti muya zvikanzi pane vakomana vasvika vari kuda kuenda kwanzi vana ava tanga takavachengeta vari kudawo kudini kuenda zveshuwa usiku hwacho kwakabva kwadhiuka mapesentini kubhodha kuyekwaya ndobva tazodarika nepapadhiurwa nenzou ikoko ndobva tadarika taane makomrades 2 tadarika takabva tasvika kuChingwere tabva tahwandiswa ikoko kune chimwe chibhesera haririko kubva kwaedza the following morning hadzauya ndege dzichipatura neikoko saka takaramba takavigwa tese mumwe neumwe tatakangovigwa mai verukowa taiteedza rukowa saka tatopinda Mozambique tapinda paya makomrades akusecha kuti vanokwanisa kuwana makamarada papi kuti vaudze kuti tine vana vatiri kufambawo navo nechichichichi ndobva waudzwa takasvikira kunzvimbo yainzi yaGavernadori Boas yanga ari gavhena ikoko amao Mozambique ndobva vangoti havaendesei kune kudhuze nekamba yeChangara tobva tanzi vanasikana ivavo tatiri vadiki ndandine 15 years nomwe wangu anga ine 15 ndobva tatorwa ndobva taenda kune mamwe mabhara anga ari kudhuze neikoko kwaingogarwawo ava vakomana vachiita search for vamwe kuti tinokwanisa kuti tione makomrades here nekuzokomunicata kuti tinange chinangwa chachiri chekuda kuenda kuTete province ndokwatatanzwa kuti kuri kuungana vamwe vari kubva kuZambia nevamwe vari kubva kupi kuTembwe vakasecha 2 days vachisecha vazowana manje kuti vabata vakabva vabata comrade Gondo ndo vaiopareta vari kusaidi ikoko naComrade Chando wabva kuDarwin ndobva vati tinofamba takadai ndobva tafamba tichienda kumain road yacho ndobva tazotowa nesikania ndobva taenda kusvika kuTembwe bese 1 tapinda tava makomrades manje tasvikako takagara 3 months tiri paorientation tazopedza orientation 78 ndobva tatrainwa paTembwe tatraina paTembwe taiswa macourses akasiyana siyana saka inini nemumwe wangu uya takabva taiswa kumedical department kunzi tinonobatsira makomrades anenge auya akakuvara nevamwe vekurapa vaya ndobva tadzidziswa kuti tinenge tichivadhiresa sei kunyanya kudhiresa maunzu kupa mapanadol kudini zvakawanda wanda ndobva tatrainwa zvedu 3 months dzedu tapedza kudaro ini ndakabva ndazopostwa kune base 2 training base kuTembwe ikoko ndaiswa mubase 2 muya tiri kumedical department kuya ndo kwandakazoatakwa nehondo taseparata manje nemusikana uya wamwe wakomana waya takabva tatowasiya kuChangara kuya hatisaziva kwavakatrainwa nekwavakazoendawo saka taseparata now ndandega nevamwe vaya takwawo ini ndakwangu base 2 kuya hondo ndobva yauya hondo isati handi maiti mukasvika maita ma3 checkups nekupiwa mazita
inini takapiwa pachangara. Okay. Vaikubvunza ndopa taibva tatorwa zvitupa zvedu kana tinazvo nechi tobva tachinja mazita kuitira kuti chera vakateera mabhunu vachienda kubvunza kumusha kwangu kuti anonzi Celestina Muvharinya uya ndeupi kuonda hawanike ndakuwanika ndaa blood sister Chimurenga ikoko. Musakanga ri blood sister Chimurenga. Iri makaita rekutochuza mbega kaunti makaita rekupiwa. Takatoita rekupiwa. Okay. Nezvakazvichiitika ikoko zvachona ikoko. Saka tadaro manje tasvikako nemazita edu aya zvitupa tasiya taakunyoreswa mubhesi muya tasvika kuna mukuru anga aripo base commander ndo patakatanga kuzoenda kuorientation. Tapedza orientation taakuzoendeswa kuma skills akasiyana siyana. Taiswa ma skills akasiyana siyana tozoendeswa nekuti kwaine base 1 retraining then base 2 retraining peita base 3 rapedza vanhu vetraining vamirira kuda kuenda kumission. Saka ndakabva ndazoposwa kubase 2 kuraive base raigara mameni varume chete neve medical department. Saka isusu taienda kunorapa vaya vanenge vari patraining vaya nevanenge vakuvara nevanenge vaita sei ndo zvataa tichiita ikoko ndo kwatakabva tasvikirwa nehondo tiriko. Hondo yakasvika kuseni. Tabuda inini ndakasvikirwa ndichigeza. In fact ndakaa ndiri kutogeza kuseni. Ndakaa ndarara ndiri pa night duty yekuti kune vamwe vanenge vachirwara waya saka taivanesa hawo kuti unenge muchingompa mapanado muchiisa drip muchiita sei. Saka tabuda makuseni na 8 o'clock ndiri kutogeza. Ndege dzakabva dzasvika mudenga. Asi makuseni acho takanga taudzwa na base commander kuti kuchimoyo kwakabhombwa isuro. Saka it's like kuti mabhunu kana kuine eni akepichwa kana eni zvavawana mabhesisi aya vanenge vakuti aziva. Saka munhu wese anofanira kubuda pai mubhesi. Paive nemarukurusa akanga achangosvika. Vakabudiswa makuseni kwaingonzi munhu wese budai muende kuti nozoridza pembe kuti mudzoke. Saka vakabuda vachienda kwavakaenda kosara manesi nevamwe vanenge vachingomira vari mukati mebhesi vaigadha kamba yacho nesu. Saka isu takasvikirwa tiri mukati macho imomo. Ndege dzauya hadzakanga dzakangosviba denga because ndakazongoti ndichibvisa sipo musoro ndichitoona denga ratosviba. Handina kwandaiziva kuti ndinoenda nekupi ndinoita sei. Taingoziva kuti vanhu vabuda waenda nekuku kwachari nerimwe bhesi. Iri bhesi redu ranga riri kudhuze neZambia. Zambia ndiyo yanga iri padhuze. Saka dzauya ndege dziya ndakangobudawo by chance ndakangogona kunhonga hembe top yandaive nayo netrouser zvandakaturika. Ndabva ndadonha pasi. Pandadonha ipapo ndabva ndanhonga zvibhutsu zvandakanga ndiinazvo. Saka ndakamhanya ndisina kupfeka. Ndege ubva dzakanda mukwende ipapo. Ndobva ndadonhawo ipapo. Ndinazvo ndakabata zvinhu zvangu ndichiramba ndichingokurora ndege dzichikanda mukwende. Uchingoendawo nemiti. Komanda akanga achiri kusheedzera paive na comrade wainzi Mabhunu. Aitiwo kana dzakuuya because dzinokwira mudenga dzichidzika. Achiti cover kana dzakuuya dzichikanda mukwende. Cover iyi dzatakadzidziswa kuti kana wachikava unoenda koomira pane chinhu. Pamungove muti ungave kana wakamira pasina chinhu unongomira no movement. Panenge pasina movements. Saka ndakaramba ndichingodaro ndichikora. Apa ndaenda kuchinanga kurukowa. Paive nerukowa wainzi Ruya. Kurukowa. Saka kuya ndokwadzaibva nako. Vaya vamwe vaya vakanga vaenda kunze vaya vakanga vachangosvika mubhesi vamwe vaitodzoka. Saka kwako kwakupesana vaidzoka vachifunga tokohwanda kumabharaki. Saka ndege dzakaona kuti vanhu vari kudzoka mubhesi. Dzakabva dzaramba dzichitinhidza kubhomba mubhesi. Mubhesi dzakanga dzichitadza kupinda because maive neanti-air yakanga yakamaundwa.
Saka mukomana ye akaridza andiye kusvika masikati. Vakaridza zvishuwa. Waiti kana vachiridza ndege dzinoenda mudenga isitanga kutiza kukurura kuenda. Vachiridza kuti vanhu varitirite vanhu vachiita sei vanokwanisa kuenda vanobhombwa mabhombo yakanga yawe ungati mabhora ungati chii zvaikandwa zvacho hapana asi waingoona kuti ndege nezvapungu nemasavara ndo zvakanga zvamwe chete mudenga. Takafamba kuma8 ikoko ndichimbozama meno ndimbozama kudini kusvikira ndawanda pagwenzi. Vari kungoridza vakomana vati kunzwa andiye iri kurira. Ipapo ndakanga ndichineka mviri yako kuti dziri kurohwa ndege dziri kurohwa asi ndiri kunzwa kutya ndiri kushaya kwekuenda wandanga ndichigeza naye handichamuona hapana munhu wauchaona. Ndawanda mugwenzi muya ndakanzwa andiye dzakuririra pasi yakurira 1 ngadzichimborira 2 imwe yarohwa hatisimbozwa kuti yarohwa yakurira 1. Ndikati kana regai ndiedze futi kuadvance chida kuaure akaenda kurukowa kuya handinazosvika kurukowa kuya ndichisimuka kudai dzichibva dzatanga kukanda mukwende mberi kwacho ikoko. Ndakabva ndanodonhera mugwenzi ndobva ndakambaira ndobva ndasvika paive nemwena wakanga wakacherwa nenjiri nguruve dziya dziya. Ndakabva ndakwana kupinda mwena muya ndakangobatira zvinhu zvangu zviya ndapinda imomo kuseni ikoko ndakabva ndavata ndiri mumwena muya handina kuzoziva kuti zuva rakavira sei ndirimo. Kwakazonaya zvimvura pijana ndobva ndakunzwa kutonhorwa manje handina kupfeka kwakusviba pijana ndobva ndabuda ndobva ndapfugama ndobva ndatanga kupfeka chitirauzi chandaive nacho chiya bva ndasungira zvibhutsu zvangu zviya bva ndapfeka chitopu chiya ndapfugama ndochiti ndochienda kupi wakanda masatellite mudenga ndokambaira ndikuda kuwarira kuenda kumvura ndokambaira hakuna kana any movement ndokambaira ndopa ndakazonzwa mucomrade oti comrade waibva wadaidzira password yebhesi renyu raunenge uinaro ipapo ndobva ndashedzera password yaive tichingoti patiri pakaipa ndobva ndashedzera ubva ati handini. Saka uyu akanga mumwe ainzi once more assistant wabase commander mubatsiri wabase commander wanga anayo ndobva ati wauya sei ndikati hameno ndandiri umwena wamuzvani saka toendepi anga ari mudiki inini ndanditori mukuru iye anga ari mudiki toenda kupi ndikati hatichaziva kwekuenda asi chikuru ngatiendei kumvura tinopinda mvura imomo kana tichijiwa nemakarwe tinojiwa tiri mumvura imomo. Tokambaira papasina kufamba kwakachenaka kwachena asi kwasviba takakandwa masatellite tokambaira kamukomana kaibva kati ako kuri kunwa Madison uko ndikati Madison kupi zvikanzi uko izvi riri kutoenda kwavari kwakakemba vari wakakemba kumhiri kwerwizi isi toda kupinda murwizi umu iwo wakakemba ikoko wachitogara vari ikoko tobva asimudza musoro kubva asimuka kubva ati pane gwenya riri kukwenyu apo toita sei ndikatidzikei takaramba tichiteedza rukohwa rwacho havana kutiona vachisvutawo fojaza takaramba tichiteedza rukohwa tione kune rimwe gurupu futi kwatiri kuenda ikoko tikati uyai tichipinde mumvura tapinda mumvura usiku manje toenda kupi hapana tikati endei kuzambia iye hatodi murwe musoro iye hapana patiri kutaura ipapa pane umwe comrade atobvawoko asisina ruoko ari kukambairawo tabva tangomuhuka tikuenda naye ndabva ndabvisa chitopu chandanga ndakapfeka chiya bva tamusunga kumusunga kuti akwanise kufamba tokambaira tichienda chikambaira chikani ndobva tati akupinda mumvura iye akati handichakwanisa
chienda yenyu mberi. Takamusiya ari ipapo. Tapinda mvura. Takaramba tichiteedza mvura. Ndobva taona kuti hatikwanisi kudarika. Tichida kupinda paya makarwa akanga achitoswima wachitsvaga zvaitsvaga imomo asi akanga asingadyi vanhu. Tazokwanisa kuenda paidarika neimwe povho yemo pakaiswa danda. Ndobva tatora danda riya bva tazvambarara. Mumwe ozviwa mumwe oenda kumhiri uko. Orisairira danda riya oswima nemvura. Ndobva takwirawo ndobva ndazviwa neumwe bva taenda uko. Tichingoti fambei bijana. Kubva taona kubva tanzwa kufamba. Vatakuda kudzokera mvura muya futi bva tamira vacho. But password vatashedzera password. Izvi mukomana akanga achiridza handi ari kunze uko ainzi Changara akazenga nengirikini podcast ra president uya. Yabva abuda uko. Muri kuenda kupi? Tikati ameno tabva mubestu. Zvikanzi amusizoziva kuti matore Mozambique. Muri kuenda kuZambia? Tikati hatisi kutoziva comrade. Ameno akati endei kune vamwe. Ipapo zuva raakubuda manje. Kwakutoedza. Adzauya futi. Hadzatanga kubhomba kwatiri kuda kuenda kwacho. Ndokwainzi kune vanhu dzabhomba isu tahwanda. Takasvika masikati again tapedza kuhwanda kudaro takazofamba. Tahwanda takaramba tichifamba tichingonzvenga tichienda. Tiri kudzorerwa Mozambique kuti tirege kuenda kuZambia kuya. Kubhodha kwataienda kuyeko ndokwaive neground raimiwa nendege idzi kwadzaimwa fuyo dzichienda. Akati kwamuri kuenda uko kwete. Ndipo dziri kubva. Dziri kusimuka padhuze nepatiri. Saka isu ngatifambei tichipinda pai mukati. Tikati uko kwagarirwa kwanzi kune ndege dziri kuuya uko. Tukanzi endei ikoko. Takafamba mufambo wakarebesa. Tasvika kotakazosvika paive nevamwe paiunganidzwa vamwe vanga vakuwara vaya. Takuwara ipapo. Inini handina kutozviziva kuti ndakuwara. Ndakazozvinzwa razuva rechipiri manje kuti gumbo handichagona kufamba. Iri handichagona kufamba. Kwakubviswa matrauza ayaya kuona ndakaborwa gumbo razvimba hazvichadini zvakuda kutakurwa. Todini manje hapana paunganidzwa vanhu zvikanzi aiwa regai tiende. Ndokutumwa makomrades matatu vakaenda kotsvaga veMozambique kuti vatibatsire. Saka kwakabva kwazoya imwe povho ikati kuri kunzi motikari hadzisi kufamba nepasi. Vasiya vaisa zvimbambaira kwavaenda kuground force. Saka muri kutotakurwa nezvimaherikopita zvifamba nepasi. Asi kusacrifice. Nekuti zvinogona kushudwa futi. Zviri kutofamba nepasi pemiti kuti zvikwanise kuendesai kupi kure. Kutanga takuda kuchiendeswa kuTete hospital. Tatakurwa takwira muya. Vanhu varamba vamwe vatoramba. Ndakaita second kupinda. Ndobva tapinda muchiherikopita chiya nekuti pakanga zvisisaite. Tapinda. Tasvika kuya. Dzaingosvika dzichingofroda. Ende dzasvikako manje dzabva dzateerwa manje bridge dzichida kubhomba Tete bridge riya. Kabura Basa Zambia nechi. Dzichibhomba. Saka makamarada akaramba wachiridza futi wachingodaro kusvika tasvika taiswa pahospital paya. Taiswa pahospital paya. Paive pane maflats akanga aripo paive nedhuze neZambezi iyoyo. Saka tapindamo mabhunu akavhura kukabhura Basa mvura ndobva yauya. Yakuteera futi maflats kwatari. Tauya taburutswazve madhuende achona wairwara wainzi madhuende. Tatakurwazve tabviswa ikoko takunoiswa musango. Kuti tione kurapwa. Nekuti apa vari kutobhomba bridge ndofunga pano kutauni kokure. Pano nepachakuta panapa patonhira apa. Nepano. Pano ndo paine hospital. Apa ndo pane bridge. Vari kubhomba bridge racho kuri bomba. Apa vari kuda kuuya kwavaona kuchiuya maherikopita achiisa vanhu. Tatakurwazve tabviswa. Vangobvisa nezvimakruza nezvimaskania.
tichingoenda zvakadaro kunzi kana zvaridzwawo ndizvo zvo vapona vakwanisa vadini tatakurwa taendeswa kumaroro kune imwe nzvimbo yanzi Maroro muMozambique imomo taendako takangogara ndofunga 3 weeks dzauya futi ndege apa hatisati ndasimba ndakangobudawo handina kuzivawo kuti takabuda takaita sei ipapo ndakangobuda masikati machena kwakanga kwakungoenda uchingoita kabha uchienda uchingoenda ndobva ndaenda kune Povo kunogara mune vanhu voMozambique kunopinda saka taisvika ikoko kuti hatisingaende mudzimba waitiisa mumagadheni avo ndokwataiswa kune mabhanana maingovigwa imomo kana vachiva nesadza vaiuya imomo makomuredzi ozotevera achitsvaga tichinounganidzwazve tapedza izvozvo taenda taunganidzwazve kuFrankuku hatina kupedza futi mwedzi dzateera futi ndege apa dzakubva dzadzesouth apa hapasina chekuita tasvikirwa tiri muBhesi tapinda mvura kune dhamu rataita tapinda mvura saka vaiti vachiridza tichipinda mvura kana dzaenda uchibudisa musoro vachiridza tichipinda mvura kana dzaenda vachingodaro saka idzodzo dzakakurumidza kuenda nekuti makamarada akanga akuzoridza pfuti dzavo vachidawo kudhifenda kuBhesi kwatiri odzo vanga vasingabvumidzwe but vanga watoona kuti hapasina zvekuita saka ndege dziya dzakurumidza kutiza kuenda mudenga ndobva tabuda takatakurwa ndokuenda kuVhirapere takwenda kuChimoyo manje takudzokera tiri kungotiza tichingoenda inini infact ndatakurwa taaikoko ataikoko tasvika kana Vhirapere virakatandika ndokwakazotanga kurongwa kunzi aiwa tajaidza mubhunu wedza mukadzi wedza urichi handei kumushando tikati we are prepared tapiwa pfuti dzedu maFlorida tapiwa tabva takapinda kuchitepo kuguru kwinyanga ndobva tapinda takapindira ndiri kuchitepo ndokwatakabva tazonopareta kwana Katerere uko saka takaopareta Katerere kusvika Rusape tasvikako ndokwatakazogamuchiwa nemakomuredzi akanga ako wana komuredhi Rex Mapfumo wana Spencer wana komuredhi Kakata Diro rimwe wana komuredhi Perenzi Shiri akomutonderai tatambirwa manje kupi ikoko tiri kuuya taienda takatakura makasha apa uine pfuti yako asi unenge uine kasha ine mabara iwe wakatakura ako tobva tikaindozonza takaenda tiri vasikana 20 saka tiri 20 kudaro takasvika kuiswa mumasection akasiyana siyana paive nemasection umuri 3 umuri 3 umuri 3 inini semunhu akanga akatrainwa zvemedical ndakanga ndave detachment MO medical assistant ndanga ndakatakura kiti yangu nemabara angu nepfuti yangu nebhuzi rebhazuka kurakareruka kuitira kuti kiti yangu nechiwa mwangu akatakura makasha tapinda tasvikako taiswa mumasection it was inenge 78 end saka taveko tiri mumasection kudaro section yedu yakazonzi iri kuenda kuambush kuRuwangwe kuRuwangwe ndo Bhesi rakanga raiswa nevarungu kuti ndo paibva mabhunu achiuya achiopareta nyanga yese saka takabva tanzi tinoenda kunoita road block tiri muambush yarongwa manheru yakarongwa iri manheru ini vamwe vasikana makaiswa muri vasikana vatatu tatiri vasikana vatatu vamwe 2 ndana Comrade takaenda takadaro takaenda na Comrade Jennifer napedzi neni asi takaenda tiri masection 3 tabva tadeployiwa Binya Road yaibva
kuMozambique ichienda paRwanda. Saka takadeployiwa takadaro. Ichi section yaive nemusikana 1 waisa kuti wakaisa musikana ukange uri panapa paniswa varume vanonge vakakabva papoiswa vamwe tichingodaro tadeployiwa takadaro. Saka isusu ini ndandiri wemedical ndinotoenda kumeni force yacho kuti saka takabva akabva aronga kuti tiende Makuseni. Takanonoka Makuseni acho senguva dzinota takaenda kuma8 tichifunga kuti ivo vachakwidza kuNyautare Makuseni nekuti uko kwakwanzika kunzi kune madzaku saka ariko saka ivo vakafunga kuti maComrades ndokwavaida kuenda mabhunesi aibvapa. Ndobva tapiwa information naMujibva kuti vachafamba vane mota 25 dziri kufamba. Haina inenge iri pamberi ichibvisa zvimbambaira. In fact tisati taita izvozvo takatanga tatuma vakomana vePesintini gurupu rega raive nevakomana vePesintini. Vakomana vePesintini vanhu vaigona kubvisa zvimbambaira kana kuisa zvimbambaira. Vakanga vabva kuYugoslavia vachofunda. Saka vakati isusu uyai tiitewo izvozvo hatina hedu metiri yekuita. Sadza rakanga rasara manheru nechiplastiki negrenade nemanhengirikini acho vakabva vaenda koisawo patapfuchirira parodhi yavaifamba nayo kubva tachitanga kudeployiwa. Ndege dzakauya kwakauya mota dzakatanga kufamba kuuya. Takanga takanzi nakomanda kuSpencer ini ndinotanga kuridza mese mozodini muzoridzawo. Mukaona ndisina kuridza tanzwa saundi yendege. Kana tisina kunzwa saundi yendege tiri kutodziridzira chete whether blue or white. Chef masikati akadai here zvikanzi takuchitorova kufa kana kurarama. Hatisi kuda kuti wavhura apa wachienda kuNyautare. Hazviti. Azvishuwa takasacrifice ipapo tikati aiwa ndizvozvo. Taive nesaini yataipanana kuti takukoka futi dziya. Kwakukoka dzakuuya ka. Motika dzikuya haina iri pamberi. Haina iri pamberi. Payakangotanga kuti bhu chiya chatakaisa chekusaini. Tabva tatanga kuramura foko. Kuridza. Tichiridzira ikoko. Masikati zuva rakadai wakacheka nyika kudai. Ataridza. Dzamira manje. Ataridza. Kombodzosera fire. Taridza. Saka komanda wangu ati mukaona mukomana uya akuridza lanza kana bhazuka mukaona raakuendawo. Taakudini? Taakurowa mberi. Wakaridza bullet rekutanga bhazuka watumira. Watumira rechi2. Atobva tanzwa hakusisina respond yekuti vari kuridza. Tiri kuridza chete. Tiri kuridza chete ndobva tarowa bhazuka rechi3 rechi4 takuretrita. Takuenda. Munhu waakutoenda pauri kwete kuti nani. Waakutoenda misheni yadini yapera. Takabva ndasimuka ipapo ndaive pedyo naRex Mapfumo. Ndiakanga aine lanza akagumisira kuridza. Asi takazoonana taapano nekutauniko kuti tiri panzvimbo imwe chete zviya. Takaendvapo tichikurora. Takunzwa saundi yendege arumanya yakuita sei? Yakuuya. Akakurora. Pano hameno nekupi unonge uchienda zvokuenda zviya. Wazosimukako kwakuchizotanga kutiza uchienda uchimira nemuti uchitiza uchienda uchimira nemuti. Apa yakazosvika ichitena ipapo unonge uchida kubuda muradius. Takure kwakadaroko tatanga kusanganawo tiri 2. Ameno. Ikoko tichingodaro. Apa ipapa handina kukuwara. Handina kudini. Ende pakaridzwa zveshuwa. Takaita almost kana takaita 1 hour tichiridza kusvikira mabara apera kusvikira lanza asara ne1 redefense rekuenda naro. Magrenades akakandwa. Mota dziya dzabva dzangoti zii ipapo. Haina uzofamba futi yakabva yangodhurwa ipapo. Ndobva tatiza kuenda kunosvika meno kwatakakutowe kana mucheza Munyadowa. Goma tenzi mutowe. Ndobva taenda Munyadowa muya. Ndobva
tarara tirimo. Ndobva kwauya kunze kuchiedza kwakauya mujivha zvikanzi ground force iri kuita sei? Iri kuuya. Apa hatisati taonana kuti tiri vangani. Ta5 vasangana. Wamwe wabva watizira kumhiri kwachienda mbuya wadarika Nyamombe. Wamwe taenda Nyadowa. Ivo wabva vapfuura zveshuwa ground force yakaenda nendege dzavo wakanogumira anzi kuTrostberg uko. Mhenu kwakanosvika ikoko wachinovhara ikoko ndobva wasanganwa nemadzakutsaku akanga ariko amhenu zvawakapedzera nawo ikoko. Saka zvazodaro isusu takazokwanisa kusangana nevamwe apa paBattle Red iri takabudirira apa. Hapana akafa kana akakuwara. Takazosangana. Tasangana takazodzoka kwakateerere uko. Ndiko kwaive kwatai takaviga mabara edu kwatinenge takaviga kuenda kotora mamwe mabara nekuti atinenge takatakura anenge apera mfuti inenge mapera unenge wangosara ne10 edefense. Ndobva tanotora mamwe mabara ndobva tadzoka kuti tichiwarira kuda kuenda kupi kumhiri kuya kwane vamwe manje. Ndatochinjwa ndabva mune imwe section iyai. Takuda kuenda kude iyoyo. Uko kune vakakuwara uko kwakanga vaitawo nemadzakutsaku ayaya. Kune vakakuwara uko ndokwanda kuchinjirwa kuda kuenda kune section iya manje. Saka hatina kuzoenda ikoko. Ndobva tazodzorwa kunzi chidzokai muungane nemasection enyu. Yakanga yanguva yekunzi vanhu vaende mumassembly point manje. Saka taimirira wedi kuti ribve kuMozambique kune vakuru kuna kumwe Tondo. Svicho vakuru vedu vakaenda kuvhira Katandika. Vana kumwe Tikakata vakanonzwa vakanzi aiwa chiendai kunoungana kuRuwangwe. Takambotsika ingomira kutsika kuti uko pamwe tinofa uko pamwe tinodini. Ndobva tazongotanga kuenda mumasection achingopinda imomo. Saka tazopindamo ndofunga takaita mwedzi. Tapedza mwedzi ndirimo takazodzokera kuChimoyo futi. Tadzokera kuChimoyo yanga another mission. Tabva ikoko ndobva tazodzoka zvedu yave independence yedu manje tadzoka. Tava muno muZimbabwe. Tave muno muZimbabwe takazoenda kuprisons. Ndokwa takazonotorwa 88 Manika Road ndokwaitorwa vanhu. Ndobva taendeswa kuprison. Saka taenda kuprison ndobva tatorwa ikoko. 85 iya manje. 85 tapinda ikoko. Tabva takushanda kuprison kuya. Kusvika 2019 kubva 85 ndanga ndiri kuprison. Kuprison uku ndakateedzawo marengi ese iwawo. Takatwa semacomrades. Ndobva ndakazogumisira kuno 10 years dzangu dzesindakazodziitira kuno. Officer commanding weMidlands ino neMasvingo. Uungu. Ndobva ndagara 10 years dzangu dziya. Ndiri officer commanding iyeyo. Saka 2019 October ndobva ndazoretire hangu. Nekurwara. Ndofunga kuti ndiyo hisiri yangu iripo. Ndakaretire Deputy Commissioner General wekujeri. Ndiri kuno ndakaritera kuno kuMidlands kuno ndokwa ndakagara nguva yakareba because ndakamboenda hangu kwana Mutare Bulawayo but kuno ndokwa ndakazogara nguva yakareba ndikagara utongi wese iwohwo. Ndichitonga vanhu vangu kuno ikoko ku10 years dzese ubva ndaritira kuno. Ubva ndawana munda wangu kuno ubva ndapuwa nemusangano pano 5 hectares dzangu pano. Pandigere pano ndobva ndatangawo kutema. Ndobva ndawakawo ndobva ndagara. Handiti. Ndine vana vangu 4.
Tine vakomana 3 ndoita musikana 1. Okay. Ndobva ndagara hangu pano. Murume wangu akashaya 2001. Asi atakasiyana zvedu. Akanga aenda akusenzera hake kuRailways ndobva azoita accident akari kumarondera uko. Ndobva wangoshaya. Ndobva ndangokudzawo mhuri dzangu idzi dzakadai kusvikira namanje. So ndiri pano ndopandiri hangu pano. Handisi pane zvimwe here zvandasiyirira. Daudzokera kwaMutoko. Muchiri kukura kuma14 15. Mati baba vakanga vari mupurisa wamambo uye zvakare vakanga vari mudhibhisi. Wari mudhibhisi wemombe. Pane imwe nyaya inotaura kunzi panguva iyoyo vanhu vaivhara madhibhi. Zvaimboitika here kwaMutoko? Vakatosungwa baba vangu vakagara ikoko. Handi ipapo vaienda vairamba nekuti nguva iyoyo mombe dzairimitwa. Kana wane mombe dzakawanda dzairamba, varungu vaiti unogumisira mombe dzakati. Muna yako dhibhisa pakati. Saka vanhu vakabva vatoita strike kuti aiwaka hamfanira kutitonga kuti ndoita mombe 3 pabhuku ndogoya kodhibhisa. Saka ndisina kodhibhisa zvadini hatisi kuda mutemo uyoyo. Toda zveduwo isu zvekuti deno takasunuka takadai munhu anoita mombe dzaanoda ndiye unodhibhisa. Saka vanhu vakabva vagara vokomiti yeko. Ndobva zveshuwa dhibhi redu rakaenda kukandwa matombo pakavhara. Vakabva wakauya varungu zveshuwa wakatohwa nababa wakatohwa wakatanga vaenda kuna mambo. Saka iwo wanga ari mupurisa wamambo. Mambo akanzi wakakumbira kuti vanga vakura. Wakanzi tachikumbira kuti mambo vasare havo. Zvamunobvunza aive kudhibhi kunodzinga vanhu nevanhu ndini mupurisa wacho. Saka mambo wakasara wakaenda baba vangu vakanogara ku3 months paMutoko prison paya. Vachibvunzirudzwa zvedhibhi iroro kuti ndima kaakonzeresa. Vanhu vakati aiwa taitodzinga vanhu kuti regai kuvhara, asi vanhu ndo reason yavaitaura chete kuti aiwa hatidi muri kutiita mukutidzira zvatisingade mukutirimita mombe muri kutiita sei hatichazvida. Saka hataivakwanisa. Mambo wanga wasipo. Ini ndakazotodzowo nevanhu kuti ndozvikita vanhu asi ndakakwanisa handina kukwanisa kovavhara nekuti wanga watokanda matombo dhibhi ratovharwa. Pa3 months apa amai vaimbobvumirwa kuti unovaona kana kuti imi makamboenda kunovaona vari kuMutoko prison? Ndakanga ndatoendika hapana aibvumirwa kuenda ikoko kuvaona. Aiwa hakuna. Baba vangu vakatosungwa nanasisi wangu vaviri vanga varoorwa vanga vavakuru vanga vakavakira padhuze nedhibhi iroro. Ndobva vaenda variko. Hapana aibvumirwa kuenda kunovaona ikoko. Vaingonzi vane mhosva yavakaita. Saka vese vari 3 vakagara 3 months izvo. Vakagara 3 months. Vadzoka vaiti vaibatwa sei? Zvakanga zvakaoma. Havana wakazosiya vamwe vachitongwa. Zvakazoita baba hanzvadzi yavo yakabva yasofa. Watete vangu wakabva wazopondwa nematsotsi. Vaihamhenu kana kuti nguva yacho iyoyo vaida kubva kunyadhiri kuya vachienda kuOsozi asi vaifamba netsoka. Ndobva wapondwa. Saka vakaita 7 days vasina kuonekwa. Vobva vatorwa nenguva yacho iyoyo vaitorwa vobva vanovigwa nemabhanditi. Saka pakazoona mwana watete kuti amai havana kusvika kwavaienda kune umwe mwana wabva kwaari. Vochivatsvaga vochizonzi kune mukadzi akapondwa padhuze nekunyadhiri mission uko. Saka hamheno pawakazoenda korakidzwa hembe dzacho dzadzasara ndokuona kuti ndatete muzukuru uya ndokuchienda kwaMutoko kuya kujere kunoti ndauya sekuru amai vakapondwa. Ndauya nehembe idzi ndodzandaona asi vanonzi vakavigwa kwaMutoko nemabhanditi. Saka tauya kuti vatorwa hanzvadzi yavo yakapondwa. Ndobva vanzi vakati takukupa nguva yakaenda kochema chi hama yako iyi. Baba vakati ndine vamwe vana vangu vari muno vanga vari vana kwabamukuru vasikana vaviri vanga vakatoroorwa nevanavo. Zvikanzi oraiti tinokupai nguva yakaenda kochema asi muchadzoka kotongwa. Vakazozokera kunotongwa? Vakadzokera. Vadzoka kuenda kunotongwa. Vanasisi vakabva vaunzwa kuGweru
prison nguva iyoyo. Baba vakasara pamutoko. Vabva vazoteerwa namambo nachifu uya akati aiwazve uyu munhu wamuri kumutongera mhosva yangu, saka matosunga inini chifu. Hazvikwani kuti anga aripo. Saka baba vakagara 3 months dziya dzavakagara apa vakazogara mwedzi. Ndobva vazoririfiwa ikoko, vakazonzi ngavadzokere kana wanga ari mupurisa ari kuti haana zvaakaziva akazoona vanhu vaita izvozvo, saka tinomutonga tichiti kudii yakoti iye hongu mukuti vaipwanya madhibhi haana ati handina kupwanya ndandiri mupurisa wangu chete. Ndobva vadzorerwa baba vobva vadzokera kumusha, asi vana sisa vakatopika 2 years pagweru ipapapa. Saka vachitaura baba vanoti vaibatwa sei kuprison? Kwaitorowa wairowa. Ende baba vangu vanga vaisvikirwa nababa vavo, kuziva yanga iri mhondoro yaisvikirwa nababa vavo. Vanga vasingabvumidzwe kudya chikafu cheimomo kana kudini. Saka vachienda vanga vasingabvumiwe kukwira motikari. Vakabva pamuzunza paya kwamutoko iko kwamushimbo, vakabva kwamushimbo kusvika pamutoko netsoka nehufu hwavo hwezviyo nemufushwa yavo vakazvitakurira vachienda. Aienda nehufu ihwo kana hwapera ndimambo aitoenda kunoti musi wanoenda achitibudisai purisa wangu vaitenge vatoenda nehufu hwavo ihwohwo. Vaiti vaizoe nenguva yavaikumbira kune vanhu vatema vaishanda ipombo kuti ndaichikumbirawo kubika sadza rangu kana kuti porichi. Wobudisiwa imomo wobika sadza ravo riya wodya. Asi vaiti mavai vanga vasingabvumiwe kurara, maidirirwa mvura mavanenge vari imomo. Saka vaiti tairara takaita sei? Takamira varimo. Mvura yoyerera the following morning wobuda vachingonzarwa. Vaiitwa izvo zvimadhibhi vainzi havabude panze, vaigara varimo. Saka vaiti zvanga zvakaoma. Saka ivo vakazenge vakuti takumusha uko vakati vakauya pano ini ndichadzorera. Mukarohwa zvakaitwa mainini wenyu ini ndichadzorera pano. Ndizoshumudza vanga vainadzo kujere kwakanga kwakatovaomera zvavakaita. Vanasisi vakatopika, mumwe wacho akatove nemwana akatokurira ikoko ainaye, akatopika nemwana wake. Vanotiwo vaibatwa sei kugweru? Zvanga zvakatooma kujeri kwacho. Vaiti kwanga kwakatooma. Pachine hwane achiri mupenyu, Sisi Franzi vachiriko. Vamwe wacho vakafa mukuru wacho asi Sisi Franzi variko. Ende havana kana chimwe chavakapiwa chekuti mudhiteni yakadhitenwa uku nechi. Hapana prosesi yakaitika yakadaro, zvinenge zvakango zvarova zvakadaro. Because ndatove nemwedzi ndakabvako hangu kunovaona kwavari vachitoti ndozvandiri ndikati haiwazve. Hamuna kutaura kuti mimi zvakamira zvakaita sei kana kufambisa mapepa zvikanzi aikangoenda mapepa akangonyararwa. Asi vakapika pagwera apa. Pagwera. Ende varipo vapenyu. Handiti. NaFaustina makaronga kuti handi. Atakati hendei. Akanga atombokuudza kuti kunoendwa ndiani? Endi kunofambwa so, endi munonanga neko. Hapana, takanga tichingotsvaga because kwakanga kwakuchingoti kufa kana kurarama. Nekuti vaichi vakasangana newe kana uri mwanasikana vanokurowa zvekusvikira vatobvuma kunzi ndiwo wanga vasingade kuona mwanasikana vachiti ndimukubikira magandanga kuno. Nekuti vaichi vakatiza kwavanotiza makomuredzi ende zvishuwa vaisvikawo dzimwe usiku vachidini vachibikirwawo zvavanobikirwa. Saka isusu seeji yanga ichiti diki taiwanziwa taingoziva kuti pane zviri kuitika. Tonzwazve ukateerera redhiyo vaiimba vana veZimbabwe vako vana mai toenda tozosangana tadzoka toda kusunungura nyika yedu. Mbuya nehanda vakafa vachiti mapfupanga achamuka nehisiri dziya uri kuchikoro waingoti ukagara kuti zveshuwa
tinofanira kuzvisunungura nekuti tatakuona kuti zvese malimitaita kurimitwa zvinhu zvacho kana kufamba kwakusabvumiwe kufamba kunzi hamufambe 6 o'clock dzikadai ukafamba usiku unopfurwa hamuzodandi hamuite sei zvakawanda tikati kuzvipedza kutongosiya zvechikoro zvinozoonekwa asi kuti titoendewo kuti tobate pfuti yacho chinangwa chachitwara kudzoka kudzorera mabhuni saka muri paallsos hapana pakamboya masoja eWardsmith kana mapurisa waingouya vachibvunzurudza zvavo vachibvunza kuona vanhu vachimonita because nguva iyoyo paive nadhokta ainzi Ruiza anga ari murungu uyo Ruiza kuti ndo paitorwa mishonga nevakomana ichienda kuDarwin yachona yekuti vanenge vakuwara vane mamedical kit aya vaisa vaingoenda mufamasi kuya vorongedzerwa mishonga yotoenda aizvisapota muitalian yeye saka imimi makatombona here magandanga achiuya kuzopiwa kana kuti maingonzwa sekutaura kuti serunyere kupa kuti ungonzwa nerunyere kupa kuti ndozvikitika hapana aitaura nomwe zvaingofira wega kuti pano situation hameno zviri kuitika kana kuti hameno zvichaitika because wanga vasingade kuti wabudisa wanga vasingazivi mutengesi kana kuti ani kana kuti wakamira sei seizvozvo tiri ipapo vamwe havana vakasara vari kozvikoro asi vachizoenda kunojoina chitsaku-tsaku vamwe vachienda kupi vamwe vachizira muHarare vamwe vachiita vatengesi vamwe vachiita sei saka takaona kuti inini handina kana kwandakanga ndichikwanisa kuti ndinoenda kuHarare kwakusina akanga ariko kwakusina kunze kwotienda kumusha ikoko kuvabereki ikoko chete uyofawo akanga asinawo kwaanoendawo kuti kati isusu kutozvipedza kutoenda kopedzera tiri kuMozambique achiwedza tafira munzira kana tadini kana zvekutaurwa zvekunzi zvainzi zvine zvinodhiuka munhengirikine hatina kana kumboya musoro hazvina kuya takanga chimboda kuenda ikoko kutogara imo musangotonzi pamwe tingadzoka pamwe tingaite sei tikatoti chipchonzi isusu chinangwa chedu kuda kungoenda chete nekuti aiti ukasvika kubhodha kune interview yaitwa nemakomeredzi anenge ariko kuti vazive kuti uri mutengesi here une zvinangwa here kana kuti une chii saka vaingoona isu takafokasa kuti tirikuda kuenda kutraining kodzi taida kungodzidziswa kuridza pfuti yacho so tichitarisa mhuri yekwamufarinya ndimi chete mwana wababa namai Mufarinya makabva mumusha menyu muchienda kuhondo inini nemunin'ini anonditeera kumashure haanombopedzawo gore akabva ateera kwababa mukuru kwakabva kwati kwakaenda hanzvadzi dzedu 2 wanabhudhi wangu 2 poita vazukuru wana wabhudhi wangu 2 saka isusu takaenda tiri 6 mufemiri imwe chete tiri 6 kudaro vakadzoka mumwe akazosha yake 4 takadzoka 2 ndo vasina kudzoka nemunin'ina makasangana kupi kuti muzoziyana kuti muri kuno mese kuhondo akatouya kutembwe kubhesi 1 kutete ikoko kwandaive ndiri akatosvika ndichiri mubhesi 1 ndiri patraining iye achisvika hamaibvumirwa kuti iwe nokuziva moroningi morichi kungovaunawo kuti vanhu vakasvika avo vari kuenda uko because maiswa makambani nemakambani vari kungoenda kutoona kutoti uyo munin'ina wangu anonzi ani munin'ina anonzi Elizabeth imi muchiona Elizabeth achisvika muchitoti ndiElizabeth kawo makanzwa sei ndakangoti azvijoina ende ndakangoti wakasiya baba munoziva tiri muraini tienda kusadza avo vanenge vari kwawoko ungopanawo saini inini ndaishandira kuchipatara nguva iyoyo ndobva azouyawo kuchipatara achinyepera kuti ndikuhwara kuti titaure kuti chii ndobva akangoti baba namai vari raiti asi muzukuru akafa iye paakapunyuka apa pakazonge kwaita tsaona ikoko pamuzunza pacho bhesi rakabhombwa saka ndipo wakabva watohwa nemakomeredzi vakanga varipo ipapo ndobva pasara muzukuru mwanasikana kuti ipapo ndipo akangoti esi akadini akafa ndatouyawo tikati aiwa ndiyo situation yacho hamaibvumirwa kuti sikasa kana kuti kudini kana kuti chii anga akutonziwa hazvinei hatichati Elizabeth uyo
Comrade Azini. Comrade Azini. Anditi. Upenyu wepa Comrade Blood. Na Comrade Azini. Upenyu pa kembi wanga wakamira sei? Tinoziva kuti nzara nezvirwere ndozvimwe zvamaisangana nazvo. Akwairwariwa. Paiti matekenya. Kune dzimwe dzinenge nhata dzaipinda. Kaka kupinda nhasi kanokandira mazai koita maronda. Paita imwe chirwere chainzi pellagra chekungotsva chekushaya chikafu chakakwana. Unongochenuka kutanga kupera miri kupera. Kwaive nechainzi mahurricanes because wanga wasingagoni kumira. Mabhonzo anga asina kusimba. Uchingodaro. Paive kwakaita zvirwere zvakawanda. Ende gore ratakaenda racho 75 kwakabva kwakwanisa kuti gore iroro kwakusina chikafu. Chikafu chaibva kuZambia. Zambia haichada kwabombwa. Kwadini Mozambique haina chikafu chekutipa. Kwaiti kukauya chingava chibage chaiuya nemasikania chadonetwa. Chinenge chakatogadwa maichijambira chakadaro. Chiri chibage ichocho kana wachiona. Nekuti chaiuya kuti bhesi raigona kubikirwa. Bhesi rine 1000 kunogona kubikirwa 5 bags kuita mangai. Ukapuwa 5 unongo watoita akawanda. Ukawana chadona chisina kubikwa watoita laki. Kwakave nenzara. Nzara inonzi nzara. Vamwe vaifa nenzara. Vamwe vaifa nezvirwere izvozvo. Kwaive nechimwe chekuti waingoita sekunge imbwa iya inohukura. Uchipera mweya uchiita se. Akwakave nezvirwere zvakawandisa. Vamwe vakarwara wachifa. Kwakave nemararia. Ikambopinda. Zvakaoma. Zvaingoda kushinga chete because hapana kwawaikwanisa kuenda. Ukatiza kunenge kwakagadwa ka. Vanongokudzosa. Uchiuya mukati. Chero ukabatwa nemaputukezi aya unongokudzosa mbesi. Na Faustin angaunzi Comrade ani? Florence. Comrade Florence. Makazoonana here futi muchiri muMozambique musati ma tiri muMozambique tangopedza kutonewo yakabva aenda kuchimoyo. Akapinda nawo nzake kuchimoyoko. Indabva ndasarawo kutemboko. Tabva tapinda nawo nedzedu. Chimoyo yabombwawo kuwabombawo. Uona nawo yacho. Atina. Takazotoonana tadzoka. Ini chero musikana wanda akanga ndichigeza naye vandakadii namanje sana kutomoyo kuzomuona kana akafa kana akaita sei. Zvese maplies nemudzingadzi ndaive nemumwe watakaenda naye. Handina kuzomuona patakapinda mudhamu mataiwanda ndege dzichiita kuzobuda ipapo. Kwanga kusingatsvagwani. Kwakanga kwakungoti munhu azviraramira, munhu azvikuwarira, munhu aita sei. Because vamwe wataizenge tati pandakanda kuwara because ndakazombonorapwa kutete kwacho tikazobva tikaendeswa maroro. Saka apapa sisina. Handizozive kuti uya aripi hazviuya uya. Hapana unomudzana. Hapana. Iye anga ari kubhesi rake. So first battle yenyu yekutanga maakufront ndo yamakaronga yamakarwa masikati. Iambushi. Iyo takabudira zveshu apo takatoridzawo zveshu. Ende neshungu. Neshungu kuridza kweshungu kuya kwekusimuka mabara apera. Kwakuchitiza kuenda. Unenge usisiri ndiwe manje hameno zvinenge zvangoitika dzikatanga kurira chete hameno zvaingoitika. Ende midzimu yaiveko. Kuti aingoti tikaona chapungu kana masavara kana kuti tikaona especially yekufura nkuku kwatakazoenda takalidwa nemakudo. Zvakafamba sei pakutsanangurira pamakudo apo? Akauya sei mukaziva kuti tatakwa? Hatina kwatinoenda. Hapana kwamunenge muchiziva mangounzwa nemaherikopta maiswa sepanapa kana kuti taiswa panapa handikuziva kuti millenzi yakamira sei. Munenge muri musango. Mozambique ine miti inokura kusvika mudenga umo. Munenge muchifamba nepasi ndege pamwadzokone muchifamba muri mukati memiti. Takazongoona makudo achiburuka hatina kwatiri kwanisa kuenda nako. Kuti tizive kuti ndege dzidzabva nepi nekuti tatakatenda kuti kunobva nendege kunenge kusina ground force. Ndokwamunotiza nako. Kwadziri kuenda kuku musafunge kuti hakuna vanhu. Ndokwatanga kuisiwa
vanhu neDakota. Saka isusu taona kandege dziri kubva nekuku kuti uku kwatiri kunzi tirege kuenda ndokune Phofu kwatotizira uku hatikuzivi kuti ndekupuku. Takangoona Makudo achibva ikoko achimhanya achienda uko. Mumwe comrade aive panzi Bhazuka akati handei mudzimai weZimbabwe yawe kuviko nawo Makudo acho achimhanya nesu nawo Makudo acho ichiuya ichikanda mukwende handi gudo rinenge richibva rachema richienda kunodini iwe tobva wati kwati nemuti ichisimudzira ichienda achitanga kumhanya nesu kusvika tanosvika meno kwatakazonotohwana naRex Nhongo kudhuze nekurankukuko kwakazoya chititora necruiser tandoye tichienda neMakudo tichindoenda kusvikira akwira mugomo iso izorora apa munenge musina bhutsu makumba aita mablisters unozozvinzwa vagara kana kukuvara unozokunzwa vagara nekuti ipapo kwakanga kusina zvakatoti kutiwo yaive midzimu yeZimbabwe kana kuti midzimu yako ive munhu inokubudisa ipapo hakusi kuti taigona kutiza sereki ndege dziya kana kunzvenga chaiko mabhunu aya pakanga paakushanda midzimu yemunhu ndozvaiitika pese paita hondo chete chete dzaitonetsana nemasavara nezvapungu nekuti maibva masviba mudenga pamwe kwaibva kwatanga kunaya mvura mvura kana yatanga kunaya ndege dzobva dzaenda pamusoro isu taakuenda. Muri kuosozi maita masports maimhanya? Inini ndaimhanya ndaitamba bhora akumhanya ndaienda akumhanya ndaimhanya ndaigara ndingori ndaitove nemamedals ekumhanya kuziva muHarare ndaiziva nokuenda mumakompetisheni ekumhanya. Okay. Handiti nekuti comrade Rex vanoti pabhato ipapo mapedza yari titi makamhanya ndakavasiya ndakatonosvika kutowetowe kusati kwasvika kana eni comrade ariko ipoza kuti takatozodaite kana blood sister munhu aenda munhu aenda handina kana kuzomboziva kuti makomandazi vaita sei nekuti tichienda kunoronga battle paya paya tinozotaurirana gathering point yekuti kana takwanisa kubuda apa asi haungosvikika pagathering point pacho kungoti ndongoenda unoziva sei kuti Rex haana kusungwa here kana asungwa achatotengesa kuti tanga tati tinosangana pamugoti saka ndakasvikawo bva ndahwanda ndobva ndahwanda nerimwe goronga iyo Phofu kana maita zvakadaro ega vanonyepera kupatrol vamwe vanokwira bhasikoro vamwe vanonyepa kufamba-famba vachitoona kutoti zvaitika uko kuti chasangana nechi ndiye anozokudza kuti wamaoko ari pakati wamaoko ari pakati wamaoko ari pakati unozosanganiswa nePhofu ndiye inokusanganisai because ndiye inoziva kuti nhenga ari pakati chiuya uende pakati ninge ari pakati chienda wanobatanidza iwa wana mujibva handizvo vairara vachiita kaizvozvo ayo wairiwa basa risingaiti hanzi kana comrade Rex sei vakaronga hondo yemasikati hanzi vakada kumbokuratidzai masikana kuti dakuratidzai inonzi hondo kuti kungoti mangoya zvenyu kufurandi vakanga vachitoti ndezvekutamba nazvo muri kutamba nazvo mamusati mazviziva vasingatozivi nekuti isusu takatoita zvekutoti vamwe vakatosara vari kuvhira peri ikoko vachiti hatiende vachinyepera kuhanda tikatoti aiwaka isu ndo zvatitoda zvokuti tatakwe tiri kwati shungu dzadziri zokuda ngoti ndoda kutodzorera chete mabhoni ikoko ndikatoti aiwa ini ndiri kutoenda hazvinei nekuti ndakamira sei kana kuti chini ndakutoenda toramba kutopinda inini na confidence ataka kutoita kuchema kuchemerera kuti tiri kuda kutoenda ndobva tanzi pindai ndibva maneiratidzwa hondo yacho nana comrade tatonzi toda kuenda masikati akatoda kutoenda masikati chitarise kana makore kana mvura kuchidai kupisa kuruwango uko munyatsokuona kuti iyo ruwango iyo rodhi iyi Bhinya Road ngatirarei apo ndandiri pechinhamba 3 tichibva tichileiwa kudaro panhamba 3 apo kuri kukwadziri kuya nako uko komanda uko kuti aone vhiu yekuuya kwake kuona iyo haina iri kupinda tirimo zvedimo dziri kupinda ozotanga kuridza kuti chiridzai todidza
Comrade Blood Sister, pakakurwadzai hondo patinogona kuti nhasi zuva ramunoti zuva randisingafe ndakakanganwa kubva 1975 kusvika 1980 pandakanga ndiri kuhondo, izuva ripi? Zuva rakatakwa base 2 rakatakwa mabhesizi ese Mozambique. Iri zuva randakapinda mumwena wenhengerikini iyi nekuti kubva kuseni kusvika usiku. Yakatanga kuseni 6 to 6, ndikangoti 6 to 6. Inini ndiri mumwena umu. Kodeno njiri iyi yakauya kuti ndakopinda mumwena kana kuti yakatizoone kupika nayo asi mamusina chinhu mairatidza kuti iye inopinda ichibuda here kana kuti chi. Inini ndakangoti ndiri mugwenzi ndokungoona zvakaita sepapo dzichiuya ndinyatsa kuona kuti idzi dziri kutouya dziri kukanda mukwende, ndedzaikanda mukwende zveshuwa. Ini ndakabva ndati imomo ko mudeno maibudawo njiri nekujiwa umo zvaita sei, ndaipedzerana nadzo sei? Ende ndandisina kupfeka, ndichakabatira hembe dzangu dziya. Ndakazopfeka kunze kwakuedza mvura yakutonaya, ndatonzwa mvura yakupinda imomo, ndakutotanga kutorota kuti kosei. Masatellite anga arimo, but kwakuchine chiutsi chiya kunenge uchita utsi hweunga, mabhomba anoputikaya nechizvese zvakanga zvakasangana ipapo. Saka iroro zuva handirikanganwe. Ndakazoti ndabuda tambopinda mumvura umo taona makarwa ndikati asi tikutya kupinda pane makarwa apa. Ini handiripi. Ende kundofunga kungosiiwawo nekuti chaingwe chimuroro chakanga chiripo chidiki usiri muti wakakura. Pobva paita zimena racho iroro iyo. Pandakakonodonhera ipapo nokuzocheuka kudai ndokuona iro ndokungokambaira ndokupinda imo that was that. Kuti nditi ndaingoti kana ndapatika ndainzwa andi yaichirira ndozwa kuti honde ichiriko ndorara. Ndopepukazve ndonzwa andi yairi kurira ndozwa kuti honde iriko ndorara. Apa ndichingofunga kuti ndikabuda ndinoendepi ndobva ndabata. Saka ndakatofunga kuti nyika yese yaparara, hapasisina aripo. Muhonde imomo ndeupi comrade wamuno remember kuti uyu akandibatsira panguva yakadai so, ende zvakanga chii chakanga chaitika panguva iyo? Right. Inini ndinoda kuti ndinotenda Comrade Changara, although ari the late akafa hake ari paHeroes apo. Ndiye akatidzosa tabuda umwena tabuda umu munhengerikini. Tatakananga kuenda kuZambia. KuZambia taipfuura nemuground apa. Ende nguva kuZambia wainzi ukabatiwa wodzorewa kuZimbabwe wopuwa mabhunu. Saka ndiye akati ndakuda kuramba kuti goma dii tichirega tirambe tichienda. Akati aiwa zvekomrade hapasina zvenharo zvapa, uyai tiende kune vamwe. Ndikati zvatondiomera zviri nani hangu kuti ndiende kuZambia tozvipire ikoko, kana vachiuraya vandiuraya havo ikoko. Zvikanzi hazvidaro komrade, handei kune vamwe, muchaona vamwe honde inopera, handei. Iye anga achitori nekuti yakachinaye because havana kunge vatakwa, vakanga vakati bhesi ririse pano ivo varise kulara panzuku. Ndo maponera wakaita ikoko. Waingoridza handiya ichidhifenda bhesi vari ikoko, idzidzi dzaadzatsva dzese idzi. Saka ndokwatakasangana naye ikoko, akati akaramba. Indika zvokuti deno ndati ndega nawanzi mwena tiri vari kudai. Aiwa tingati takazvipereka umokawo kuti zvandiomera ndatouya ikoko. Papa mamusisina pfungwa ende dzisati dzanyatso kufokasa kuti zvino kana tanozvipereka revenge yandaidai ndicharevenja here. Ndikati ukatoti iye akabva angoti muchitoenda ikoko munototanga maarakidziwa vabereki venyu mudimwa musoro ikoko kwamuri kuti mukutoenda ikoko takamira ndati tanase koko tamira ipapo apa kusvikanzi zvino munofamba sei wakuwara
tikuda kutoshedza vanhu vanokutakurai. Ndikati ndinoenda ndakakuwara kudai, unodini iwe kukambaira? Ndobva ndadzoka. Saka ndakazotozvifunga ndagara. Adzoka ipapo ndikati Comrade Changara akandibatsira. Akabva asvika azotaura nabase commander kuti ava vanhu vairi ava vanga vachienda kuZambia. Vanga vatoramba kuti vauye ava. Vanga varamba. Asi vanga vachingoziva direction yekuti kuZambia ndekuku. Ndiko kwavanga vachienda. Ende vanga vachapinda, vanga vasingambokusviki because ndo kune ground rendege kwadzanga dzichimwa. Waingosvika kozvisa mumaoko emabhunu. Kwakutotakuwa nendege dziri kuisa vhiyo ipapo. Ko ndizvo here? Ndikati zvazvandiomera. Ende ndakachema. Ndakachema misodzi chaiyo kuchema zvandakandisina mbobvira ndakaita ndichienda kana kucrossa border kana kudini, asi musi wacho ndakachema. Kwakuti kurwadziwa nemaronda ayaya kufunga zviya zvese ndakachema kusvikira vandinyengetedza kusvikira ati ndamudzosa uyu vanga vakutoenda. Iye ndiye akandibatsira. Comrade Changara wakandibatsira zvikuru. Kozoti Edwin Munyaradzi iyeye akabva azoti hazvidaro ndiye aiva ari base commander. Akanga aenda ake nemaforces kwachari, wanga wangobuda pati tatagara tese wachiziva. Ndiyakati hazvidaro, wawadziwa hako hazvidaro, endai munorapiwa. Saka ndakabva ndazoita futi kupinda pahelicopter kuenda korapiwa. Chinzi inogona kudonhedzwa kana kudini, ndikati inini kwakutosacrifice kwakutoenda. Ndiyo Comrade akandibatsira iye. Ndingadai ndakazvibereka mumaoko emabhunu kana ndakatouraiwa ndisisipo nanhasi, asi ndakatopona. Pamakadzoka kuma-assembly point makaenda kupi? Kueco. Ndokuti kuno kuinyanga kana yainzi Eco kuchitepo sector ndokwataitera. Ndobva tazobva kuchitepo sector kuya vanhu vaenda vademobilizwa. Ndobva tazoenda pachishawa chaparepatriation. Tichibva pachishawa chaipapo ndobva ndaenda kuchikoro. Ndasvikanga ndobva ndaenda kuchikoro chainzi kudaniko. Ndobva ndaita ikoko form 2 yangu, form 3 yangu. Ndobva ndasimudzira kuti ndotsvaga basa iri manje. Ndobva tazoenda kubva tatowa uku. Ndakatotohwa ndichibva kuchikoro kudaniko. Kuya kumasasa kuya kwavhurwa chikoro nepati chaidzidziswa nemadhenish nevanhu veikoko. Ndo yakazoshifta ichienda parusununguko. Takaiwopenera iri padaniko. Ndobva yazoshifta kuenda parusununguko inova rusununguko secondary yayo. Saka takangonosvika parusununguko hatazopaenda kubva takotsvaga basa. Hatichada. Takuda zvekudzokera futi kuforce. Kubva taenda kuKG6. Ndiko takazowanira izvi zvekuti vaingoti nhasi kuri kutohwa neministry yakati, nhasi neministry yakati. Saka isu takasvika musi wacho watakaenda kuchitohwa vanhu vekujeri. Ndobva tatswera taakujeri. Vabereki makazoonana navo papi? Uye zvakare nazvi makasangana papi? Takumusha uku manje. Tabva kuEco kwakuenda kuchishawa chakubva kuchishawa chanobva taenda kumusha manje. Uyu akanga ari kudendera. Hazvaanga ari kudendera. Abva kudendera, abva aenda kumunene. Akasvikawo kubva atraina zvemedicine izvi. Obva waiswa kumunene. Atakazotosangana patopera mamwe makore asiri muno muZimbabwe. Taipesa kusvika kumusha kwacho iye achinzi achinzi abva azoendawo kwakati tichingodaro. Nekuti kwainzi kana iye ari pane callbox iwe ufonawo pacallbox. Ipapo ndo asi takazosangana hedu kumusha manje taakuchienda kuda kuti tichotenda. Laki tinongoti takasvika baba angu vachiri vapenyu, mai vangu vanga vachiri vapenyu. Ndo vari vanhu vanga vachitambudzwa, vakatambudzwa. Mai vangu vakarara vakatosungwa vachisungirwa kuti uyu akaendepo, sera akaendepo. Akafa. Vanoti wakanorakidza guwa rambuya zvekuti vakaenda kufusira hembe dzangu dziya kuguwa rambuya. Vakanga vafakati fusire ipapo kuti kana vauya kwaive nevatengesera iveko. Kana vauya nemabhuku andakanda nacho kuverenga nezitaro zvazviripo.
wakafusira baba kumusoro kwegwarambuya kuti ndogowa rake ndiye uyu munhu akafa wari kutokubvunza yameno kuti vari kutaura zvekudi ingari kuchikoro kanotombosizvi wodzoka aya wodzoka zvakare zvikanzi kune umwe akaenda futi vakati uyu akaenda kwasisi wake kuharare ndikamuziva kuti ari kupi uyu akangoguma choti aenda harare uyu akazototi izvi ndatoenda tatopedza zvapera zvese vakatoti zvese zvinhu zvokuti akanofutsira kumusoro wagwarambuya tatoda kuzvidhifenda kuti zvakamira zvakadai ndikangobva ndakuona kuti zvanga zvine kodzero yekuenda asi hatina ende ndakazongovaudza kuti handakarwadziwa kuenda kwandakaita nezvamaiti vakauya vakangokurovai ndinodzorera saka ndaishaya kuti munodzorera nei vakanga vakagara babangu vakatema shamhu dzavo dzemuhabrosi dzakaiswa vakati inini ndichadzorera neshamhu nekuti mwana wasekuru uyu akazonditevera kumozambique achibva angosvika kufa akarohwa uyu mainini voice wakabva wasvika kuzongosvika ikoko nyama dzaa dzisingaiti ndobva atosvika nokungofa nekurohwa kuya nemabhomu saka ndozvavaiti saka sekuru wakabva uya kuudza baba kuti mwana wangu arohwa zvisingaiti amene kwavanga wasangana navo kuriro uko mabhono acho navachidini ndobva warohwa baba akati inini wakatoya pano wangu ndinodzorera wakangorohwa wangu ndinodzorera ndikati ndo zvakatonyatsa kutoti nditoende +1 maenda uko tairambidzwa kuuya kujere uko muchizvibikira sadza muchiita sei zvese vachiramba kunze kwamamba aitoti munhu wangu haadye sadza iro hakusi kuda kwake regai ndipei hupfu vana mai vachikuya hupfu vachienda navo ivo vanga vasingadiwe angoonekwa unzi getini angotera ari munhukadzi getini saka ndo zvavaita saka asi takadzoka vari vapenyu tikazongozvifarira izvozvo kuti aiwa ndakuonai muri vapenyu chinangwa chaive ndichocho asi tinongogara tiri mumasango saka ndakazonge ndaita zvese izvozvi zvedu tikafara navo tikasangana nazvi izvo zvari muharare imomo hake asi achiriko kunhengi ndinesi kuharare hospital comrade Florence variko kuharare vanga ari nesi futi akatorita manje anogara kuZimre Park. Makasangana papi honde yapera kwatuve ameni kuti tatisati tatopedza 4 years futi kwakutosangana kurufu hwevanhu vanotofa hama dzedu dziya kumusha kwakutosanga takazotanga kusangana chiko kunyanya kusangana 2002 here takutonosangana parufu wasekutoti uri raite chichi zvese kwakutoonana ipapo zvatopera hapana achataura zvimwe kwangora ndiri kumbenya hapasina tirimo muZimbabwe tirimo muZimbabwe zvazvakaoma aiwa zvazvakaoma kunyanya futi nezuva iro riri because deno ava vamabhunu aya vakanga vavunza vakakurumidza kuunza ndege taiatakwa chete parwangu anga ari masikati akachena one kuti vaita dzekushedza from Bhindura dzaibva Bhindura dzichienda ikoko kokwa dzaisimukira padzokumutoko painzi paisimuka mahelicopter saka sitaive nesaundi yekuteerera arumanya iya ndiye yaitanga kuspota kuti vanhu vakamira sei zvokuti deno vakada kukurumidza kuresponda ambushi yatakaita iwe taipera nekuti kwakusina miti yakanyanya kuti yekuhwanda kwainge nemadepression kumiti nemadepression kuti uzosvike kunyadohwa nyatata uchibva kuruwangwe panga pane nyaya wakanonokawo kuresponda ndege dzakazouya taenda anditi makati makazonzi dzokai kuMozambique kune imwe misheni yanga iri misheni ichi makazokwanisa kuendera misheni takaenda kwakanga kuchidiwa vanhu vaida kuenda kuDhondo wakaita medicine
asi kuti hatina kuzokwanisa kuenda nekuti kwakunzi munhu wese kumusha. Kwaenda kumusha. Kana iri mission zvizozotangira taita kupi? Kumusha. Takumusha ndobva tadzoka. Wamwe wakakwanisa kuenda zvazvangoenda nekuti nebhesi ripiwa mukuru aripo ari kuronga jika na zviri kufamba sei. Asi isusu aim yakanga yaye kuda kumusha manje. Kuti takutoenda kumusha ndodzoka futi kunoita zvimwe izvi zvanga zvichioma izvi. Ayo ndoda kutanga ndaona chi wabereki because tichingonzwa kuti variko vapenyu vanopfuura nekwe vapenyu wachizwa zvokunyepa iwo wachizwa kunzi wakafa kare kare wachinzi chichi but wakatotiona zvikava surprise chaizvo. Muchitanga kupinda kujeri magadhi jeri zvakamira sei nekuti tichitarisa magadhi jeri enguva iyoyo ekwaSmith nemabatiro aita vanhu anga asingadi ma-ex combatant. Zvakanga zviri zveforce. Takaenda pachigrubi training depot apo. Tasvika ndobva tanyora interview yedu. Ndobva yanzi 3/4 dzemakomrades ese ndobva yanzi hamuna kupasa. Takaenda tiri makomrades chete. Bhazi rose rakazara. Bhazi ravo repende. Ndobva vahaijeka bhazi racho iroro. Paive nomwe aidhiraivha wakati kana azviti iwe ndiwo unotiti tafeira nhasi hondo tisina kufeira azviti handei vanga vachiri vice ndo amuzenda zvikanzi handei hatitange kuenda nekuna prime minister tienda kuna muzenda vapinda mubhazi iroro azveshuwa naro isusu tabva tasandofunga takasara tiri 15 ndisaka tapasa tatapasa ipapo isusu tasarawo manjoku yahondo manjoku tikati kunoku tinogona kuisiwa poison because taimbonzwa zvepoison tikati hatisi kuzodya chikafu chikafu kusvikira vamwe vedu vadzoka koiva vaendeipi izvi ivo vane vanhu vavo vavatora manani varipo vana vechikoro ndovari kuda kupinza tangopinda iyi nhamba yedu ye15 items yakwanirana nevava takopinda iri 100 something paidiwa 250 saka vavo vanga vakatora sota kare kare aiwa vagomana kubva varambira bhazi mugomana kubva atinha bhazi ravo repatraining depot rari ripo iri rebhendi ndobva varitinha naro kusetausozonzi vamuzenda vanhu vauya ndobva vavaona vakati aiwazvo vamuzenda aiwazvo kuchikoro chamakubvunza chache vese ivava vari mumwe watopinda basa endai navo ndobva kwashedzwa director anga ariko kujeri vanga vari vachigwida bva washedzwa kanzi tungamira nemota yako yende nevanhu vaende kuchigrupu tikaona avo vadzoka zvikanzi wapei chikafu nemagumbezi hameno kwakabva mabhene emagumbezi akazofugwa musi wacho iyoyo kukaitwa makatara kukabikwa sadza ukadyiwa musi wacho iyoyo saka mese makabva zvacho ipapo ite 5 iyoyo hondo chaizvo kanzi achitobve pano nombonzi munozodzokera mozodini tikati aiwa taenda kumozambiko tichetrena hapana imbonzi anodzokera kotora kana chii kana chipa zvese tichazviwana pano saka takazviwana ipapo hatinozodzokera ndokutotora nevanhu vaya vaya nekuti takatraining seke yekumozambiki wangoya nehembe dzako idzodzo vakazopiwa makii vatodzoka nakomrade uya unzi chikupai makii ebhazi renyu iri nekuti tapanhu vachigwida vatomira vega vari papo vakati musatodzosa vamuzenda vakati hakuna munhu unodzoka ikoko vanhu ivavo nga vagare tovapai makomrades ese iva because aive nemakadzi aya madhimobho kadzi aya ese ndo aitoita ende maitonyorwa ku88 muchitoenda nelisi vakatota ndo vakatoaccepta kuti tipei vanhu vakati saka makwadzosa sei makomrades isikabva tavaudza kuti vatosara tasara watodya sadza pane vanhu vatori kuma 100 something vari pano kare vakazotodzingwa vakazotoita kosi yekuita 3rd course tatopedza vanhu vavo ivavo handiti ndiri kunzwa kuti mane chikwata chenyu tingori WhatsApp group rinonzi The Golden Girls revasikana vakaenda wekwamutoko vangani mune vanhu vangani mugrupu tatitori kuma 130
Saka tinoti tine society to Golden Girls toita ye Golden ye company yatiripu iruda kuti tingaita chikoro here kana kuti clinic here kana kuti chii. Okay. Ndiyo yatina chinangwa chedu ndichekuti muri dzedu dzidzive history dzizozivevo rifa yedu kuti zvakamira zvakadii. Chingave chiri chikoro tofanira kuva chine history. Ingave iri clinic tinoemploya vana vedu nemaneighbors nechii zvese. Ndo chinangwa chedu chekuti tinge tichibatsirawo wekunharaunda kwedu ikoko. Wazivawo kuti ndo zvatakaenda kunoita, tinounganidza pfungwa pamwe chete toita, kwete kungogara kuti tisiye zvakadaro. Hai. Ndo zvatakafunga izvozvo. Saka munoita pamwedzi munobhadhira mari munoita sei? Zvatinoita pamwedzi hatibhadhare pamwedzi wega ega. Mumwe wedu society akarwara akaenda kuchipatara. Okay. We contribute. Mari yokuti awane kutenga madrugs nekurapiwa nekuita sei. Mumwe wedu akafiwa nemadependent ake akanyoresa. We contribute. Okay. Mari yekuti acheme mumwe wedu zvakamurerukira. Aiwa. Tinotenda. MaGolden Girls ari kukuonai pazuva ranhasi. Message yamuda kuvasiyira ndeyekuti chii kubva kuna mwana wekwamufarinya? Aiwa. Inini Celestina Mufarinya ndiri vice chair kusociety iyoyo yeMutoko Society. Ndinongokurudzira vasikana kuti ngatiregei kudzokera shure nekuti tiri kutobatsirana. Mumwe wedu angave asina mari yekutenga mapiritsi asi kacontribution katinobhadhara iwawo $3 iwayo akaungana anogona kutotenga madrugs acho kana kuti kuona chiremba. Iyo yatinocontributawo mumwe wedu kana afiwa anowana yekutotangisa kuti chingave chikafu chikutengwa, kungave kumutora mochari, kungave motikari dziri kuendesawo vamwe vanhu. Saka ngatirambei takashinga tibudirire zvinhu zvedu izvozvo. Kambani yedu yatiri kuda kunge tichivhura, chingave chikoro chingave chii, tiri kuzvikurudzira zvikuru kuti deno taramba takangoshinga tichiita seizvozvo kuti tizosiyirawo vana vedu nevazukuru vedu nhaka yedu yekuti ndo zvatakarwira zvekuti tisununguke. Saka kana tichidaro takatosununguka, hakuna umwe munhu afanira kuuya achititongera kana kutifungira. Tisu taakutofunga kuti tofanira kudai kuti tirarame. Ndinotenda kumaGolden Girls muve nenguva yakanaka, ngatifambise kambani zvakanaka. Nditika. Aya. Tatandara Comrade Blood Sister. Tinokutendai nenguva yamatipa. Aiwa, mamunzwa mwana wekwamufarinya. Sekutaura kwataita kuti kana pachitariswa nzvimbo dzakaita seMount Darwin, kana kuti Mashonaland Central, Mashonaland East neManicaland ndo dzimwe dzenzvimbo dzinotaura kunzi dzine vanasikana vakawanda vakakrosa. Vamwe vakashanda vari kuriye, vamwe vakadzoka kufront sekunzwa kwamaita Comrade Blood Sister. Vakatoshamboshanda vari kuriye, vari MO, ndokuzokrosa, ndokuuya, ndokushandawo zvakare munyanga umu pamwe chete nana Comrade Rex Mapfumo. Sekunzwa kwamakaita kuti tizokwanisa kuwana Comrade Blood Sister zvakabva nekuna Comrade Rex vachitaurayo kuti aiwa vasikana vauya, takati aiwa regai timboratidza vasikana chinonzi hondo. Ndokubuda kwakaita zita raBlood Sister ndovatigere navo pazuva ranhasi. MaGolden Girls, Mutoko Golden Girls, kana muri kuona chirongwa aiwa tibatei panhamba dziri kubuda pasi apo. Tiuyewo ikoko tigare pasi titaure nemi, musiyewo nhoroondo yenyu. Ongutanzwa kuti mune kambani yamuinayo yamuri kuronga kuti aiwa munogona kuita clinic kana kuti chikoro, asi pane imwe kambani yekusiya nhoroondo yenyu rebasa ramakaita mukusunungura nyika ino. Tiri kuno kuMidlands kuGweru. Comrade Blood Sister ndo vaita vekutanga hongu ndeve kwaMutoko asi tiri vakugara kuMidlands kwavaishanda ndo vaita vekutangawo kubuda pano paprogram The Forgotten Girls. Tanga kuti tichipfuura nemuno tikati aiwa muri rimwe gamba rakambotorwa nezvaro, regai tingoita kanguva kadiki titaure navo, asi tichadzoka
kuzonyatsoita zvirongwa apo patinenge tiita mainterviews nevarwi vehondo yerusununguko. Munogona kuzoona chirongwa muti aiwa koinge wani makambotaura nesu mukati muri kuuya blood sister vaita rombo rakanaka ndovekutanga kuti batawo tikati tikatipfure tichitaura navo. So on behalf of our crew led by producer of the program Frank Wesere, ndinoti rambai muchiona chirongwa The Forgotten Veterans. Kwanasi it's bye bye. Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magori Zimbabwe komo Zimbabwe manya manya dzakabatesa. For these and more stories, tune into Zim News Beat TV with Robert Tafumani.